Tete, nyaya yangu handisini ndakaromba, asi nekuverengawo nyaya dzandinoona pano zvandipawo simba rekutaura zvandakasangana nazvo pada ndingaonawo kapisi mukati memwoyo mangu. Kana tazogara kune vanhu vane mwoyo yakasinimara, kana usati wasangana nazvo unofunga kuti ifiction, zvinhu zvemufirimu zvisingaitiki mukati meupenyu, asi zviriko ende pane vanhu vari kuzvirarama. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakasanganawo nemukomana wangu wandichati Willy, handiro zita rake repachitupa. Ini naWilly rudo rwakatsva zvekuti paTeachers College pataive tiri tichidzidzira kosi yeuticha tainge tava kutozikanwa kuti tiri Solo naMotsai, tave bhande neBorogwa, tsika nditsikewo. Asi mukufambidzana medu umu ndakaona kuti Willy aive mwana wamai, vaya vatingati mamamas baby pachirungu. Chose chaitaura namai aiteerera pasina mubvunzo. Handisi kuti munhu ngaasawira namai nyakubereka kwete, asi izvozvo zvaiva zviri extreme zvekutoti zvaitokatyamadza vanoona. Asi nanhasi nyaya iyi yapera. Ndinodemba kuti pakufambidzana kwedu dai ndisina kumbobvira ndaignowa mureza mutsvuku iyi, nokuti kainge kamoto kamberevere kanozonopisa matanda mberi. Ndakatoitwa zvekukumbirwa zvinova zvakafadza dzinza rese, ende ndaizviziva kuti mumwe wangu anondida. Kanoperekwa zvakanaka nana tete nana ambuya tikanosara pamusha pavabereki vaWilly. Baba nyakutumbura vainge vakashaike, painge pasara amai vainge vakura pamakore nevana vaviri. Vatete vainge vashaika netsaona imo mugwagwa. Amai vairatidza kundifarira chose vachiti pamusha painge pava neachakudza dzinza uye ndisununguko semwana kwete semuroora. Aiwa ndakafara chaizvo kuti zvaiva nane, nokuti dhirama ratinonzwa pakati pevaroora nana mwene ndainge ndisingazosangane naro. Saka pakapera zvibinge zvekuperekwa, ana tete vangu nambuya vakabva vapinda munzira kudzokera kwavo. Mangwana ndakafumobata jongwe muromo semunhukadzi kuti ndiite mabasa zuva risati rabuda. Amai vakafuma vari mumudhu vachidya magaka mambishi kwete zvekutamba. Ndakaudzwa zvese zvekuti ndaive ndiri ndyire. Ndaida kudya mari yemwana wavo. Iva here ndashaya varume kuzoroorwa naWilly. Vakabheja kuti vaida kuzoona ndikapagara. Ndakangoshaya kuti amai vainge vatsamwei makuseni akadaro. Nezuro manheru vaindisekerera kuti pane ainge avatsamwisa, asi angava ani. Willy akamuka, ndikaona mudhi yamai yachinja, vava kusekera. Zvakandisiya ndava confused, asi ndakaona kuti handingazvitauri kuna Willy. Pada pane zvainge zvakonzera kuti vafume vari muchiki. Ko ndaigozivei kuti pakati pangu namai pachaita hondo yeIran neIraq. Mutsauko ndewekuti hondo yedu yaisava panyama, asi yepamweya. Asi mukundishora kwese kwavaita handina kana zuva rimwe randakataura. Ndaingoita sechimomomo. Handiti zvinonzi muromo chinyarara meso anoona. Zvagara mwana wamambo muraunda kumwe. Amai vaiti ndikawacha hembe dzaWilly ndichipedza kudziaina nekudzirongedza, amai vaiturunura dzichiri kupisa votanga zvekudziwacha, vapedza vodzichisa zvakare. Ndakambobvunza kuti asi pane pandaikanganisa, vakanditi Willy aiva mwana wavo, nokudaro hapana aifanira kuvaudza zvekuita. Vakada zvavo vaipinda mukicheni votanga kubika. Ukada kuti semwana regai ndibatsire, waibva wanzi rega, vaisada rubatsiro. Kicheni yaiva yavo. Apa ini somuroora ndainge ndisina kubikiswa, nokudaro hapana pandaizosumudza musoro semakuri, sezvo ndainge ndisati ndarumurika mukicheni, uye vaisada kundirumura vondibikisa. Asi ndakaona chimwe chinhu pana amai. Pakauya munhu asingagari pamba apa, waigona kufunga kuti havasiri ivo, oro kufunga kuti vanopomerwa nhema. Vaifara kupombonoka, kururunuka seshinda. Ndipo pandaizoona kuti aika vatoriwo nemeno. Chero kukereke vaitwa nechinzvimbo vachitoshimanda nendimi, asi ini mwanasikana wavo vasina rudo nene. Amai ndakazama kuvaratidza rudo, kutotenga chino nechocho, kwete kuti ndaida kutenga rudo rwavo, asi ndaitiwo ndawana amai vangu. Asi mugariro apa wairwadza kunge chimodo chiri pamoto, chekuti umwe moto chakatsiga umwe chakatakura. Willywo zvimwe aizviona zvichiitika, pamwe nchituka kwandizunzwa inda dzose, asi ini ndaitosara ndine mhosva zvinzi amai vapengi. Pane zvandainge ndataura, ndaitoshayiwawo kuti daka ravo raive rei, nokuti ndaitovawo muroora gudhu aizama kufadza amai vake. Nhumbu yakati yabata, zviya zvokuti unosema chikafu urugare hama dzangu. Amai vaitodaidzira kuti that is that sadzare pabodeni. Ndaitonzwirwa tsitsi nevazukuru vangu vana vatete. Ndovaiti kana iri nguva yemashanje vainonditsvakira kujiri vouya vondipa ndoisa bedroom mangu. Yaitova smuggling chaiyo, nokuti vaiziva kuti zvikasvika kuna mbuya ma1 chaiyo
ndaitoshaya kuti kunyima uku kwaibvepi, nokuti pamusha paitorimwa pachikohwa zvokuti iri nyaya yesadza aiwa chikafu chaive chizere. Mimba yakangoti yasvika mumwedzi wechishanu ndakangonzwa marwadzo pasi peguvhu, ndiyo kutoona ropa kuchururuka. Tainge tadzidziswa kuclinic kuti mukadzi akazvitakura hafaniri kubuda ropa zvamuchose, nokudaro ndakamhanya kuchipatara zvikanzi nhumbu yainge yabva. Ndakabatikana nokuti ndaiziva kuti ndainge ndawana chivaraidze wangu. Ko izvi zvainge zvauya sei? Mimba yakabata zvekare, mwedzi wechishanu, peni iya ndokutanga ndokubva zvekare. Apa ndipo pandakaona kuti chiripo chairiuraya zizi harifi mumhepo. Nokuda kwemashoko andaigaroudzwa namai, chikero changu chokupfugama ndichitaura nemusiku wangu chainge chadzikira. Ndaiudzwa ungoma hwese, uye vaida kuti Willy aroore mukadzi anosvara, sezvo ini ndaizvarira pasi sebambaira. Mashoko aya akandidzimba zvakanyanya. Vamwe mukabvunza kuti sei ndaive ndichigara pamba namai vaiva vasingadi. Ndaizvisimbisa kuti zvinopfuura. Plus ndaiziva hangu kuti chero Willy aive mwana wamai asaindida, nokudaro ndaizoshinga kusvika tanogara kwedu toga. Plus vakadzi munoziva kuti hapana anoda kuti imba yake iparare. Tose tinoda kuti dzimba dzedu dzimire dzisaparara. Asika pane zvimwe zvaunosangana nazvo zvinokusiya watindivara, asi ndakaziva haitungamiri. Ndikadai ndakasiya nokuti zvandakasangana nazvo zvikukutu. Ndakadzikisa gejo rangu rokunamata nokuti ndaiona kuti pamaitikiro ezvinhu kwandiri zvainge zvine ushere kwetwa mukati. Mukunamata kwangu ndakarota mai vachipopota kuti ndainge ndauya kuzovashayisa rugare pamusha wavo. Willy ainge ari mwanarume wavo, uye kuya kwandainge ndaita vainge vasachakohwi sezvavaita kare. Ko ini ndaigopinda papi pakusakohwa kwavo? Kuti dzaiva hope dzechando? Vairevei kuti ndakauya pamurume wavo? Kuti ndosaka mamwe mazuva tsvimbo yaisashanda nomazvo, asi munhu aswera pamba kunyanya iri holidays echikoro? Ko chaiva chii? Ndakazviudza kuti nyaya iyi ndaizoinyarara. Yaida kutambwa yakachenjerwa nokuti ndikada kutaurisa yaifa kwangu. Chekutanga ndaizonzi ndapuma mai uroyi, chechipiri kugona mbava huirongera. Nokudaro ndakaona kuti kwangu kurwa kutaura nedenga ndiro raizondirwira. Imwe nhumbu yakabata, asi ndakazviudza kuti uyu ndaizomubata maoko. Mwedzi waiwanzobva mimba wechishanu wakapera, ndikapinda mune tanhatu sere nomwe pfumbamwe. Mimba ikarwadza, ndikamhanyiswa kuclinic, ndikabata chino chivhindikiti chemwana. Aiwa ini naWilly takafara. Chero kwandinobva vakapemberera, nokuti vanhu veganda redu iri havatani kurebesa muromo vachitaura ko vasina kuswera. Gore rikapera, mwana ainzi Tapiwa, nokuti ini naWilly takanga tapiwa mwana uyu nedenga. Rimwe zuva Tapiwa kakachidzwa, asi asina chaimwa okudya. Ndakazama nepese pandaigona kusevha upenyu hwemwana zvatainge tadzidziswa zveFirst Aid pataita kosi yeudzidzisi. Ngoro yakasungwa kumhanyisa mwana kuchipatara. Tichingosvika Tapiwa wangu was pronounced dead. Ndakaona rima pamberi pangu, kudikitira nokutonhorwa panguva imwe chete. Mwana akavigwa paHeroes Acre yepamusha apa. Makore 2 akapera Tapiwa wangu tambika. Rimwe zuva amai vainge vaina kuchitatu, upfu hwava kupera. Ndikafunga kuti regai ndipinde mudura ndinotora chibagwe chokugaisa. Amai vaisada munhu aipinda mudura umu. Ndakaona kuti handingararisi vazukuru nenzara, vaiwanzofamba nemakii avo muro. Asi hamene kuti musi uyu vakavakangamwa sei. Kuda vaimhanyira kumusangano. Ndakanokinura mudura muya kuti nditore chibagwe. Hana yangu yakambomira kurova. Ndakaona mwana wangu atainge taviga makore 2 apfuura ari mupenyu. Ndakaridza mhere ndichibudamo zvokuti vanhu vakaungana vachifunga kuti pane chainge chaitika. Chero simba rekutaura ndainge ndisina. Ndaingodedera ndichinongedzera mudura. Vakapinda varume vane zvivini vachida kuona kuti ndainge ndaonei. Vakanobuda naTapiwa wangu, asi mviri wake wese wainge wakazara mamvere uye aiteta kutarisa suva. Kuda nokuti aigara akavharwa mudura, asi aigova mupenyu sei isakamviga makore apfuura. Paitova neguva rake pamakuva epamusha, so tainge tavigei mumvuri here? Kana tainge taviga mwana ainge abuda mudura ndiani? Nyaya yakasvika kwamambo, vakashaya shumo nazvo. Godobori akangosvika ndokupuma musha wose, akadzungudza musoro akati mwana ainge amuswa uye aitoshandiswa sechikwambo chepamusha. Kudobvunza kuti ainge aita izvi ndiani, vakati havabvumidzi kutaura, asi vachasiya vagadzira musha akaita izvi aizoonekwa. Amai papera mazuva 2 vakangotanga kurwara zvisinganzwisisiki. Takavaendesa kuchipatara, asi zvakashaya basa nokuti vaisaona chirwere chacho. Rwariro acho hama dzakatoungana. Godobori ainge ati Tapiwa aisaita mazuva ari mupenyu nokuti painge paitwa ushereketwa nenyama yake. Zvagodobori tainge tazvinzwa, asi ndaivimba nedenga. Nokudaro pamusha pakaveswa choto, pakaitwa munamato.
Ndaingoona matanchiti Jehovha vazorodze mweya wake. Tapi wakazofuma chiri chando pakaitwa mamariro epiri. Veduwe, double pain yandakasangana nayo yakaoma. Amai vakangotanga kureurura vachiti ndivo vainge vaine mushonga wekumutsa vanhu kuti vavashandire muminda. Ndosaka vaikuwa zvakanyanya. Willy aingoramba achiti mai vaivarasika njere vaisasiva zvavaitaura. Chero zvakataura pamberi pehama dzose. Amai vakati vachipedza kureurura jurere ndokupera kuita kunge vasina mbogara vamborwara. Zvakaoma mwana wangu here. Ndakarongedza tumutundu twangu twese ndikasiya amai nemwana wavo vari pamusha pavo. Handiti aive mwana anenge murume wavo. Vazukuru vanatete vakazotorwa nehama dzekwababa vavo mushure mekunge vanzomakuna akadai. Mwana wangu mudurawo here hama dzangu. Kushandiswa rima ndakatanga upenyu utsva. Tapiwa mwanangu zorora murugare. Inyaya inotyisa panyika pane vanhu vanoganga. Ende handizivi kuti mamother in law ndoziva kuti tose tiri varoora tese one day cheta mamother in law tese vamwe vedu pana pamutori vana mother in law. Munozivawo here kuti varoora venyu vanhu vakatosvagawo nemaparents. They are coming from their homes. Havana kudonha mudenga. Why don't you just learn to love your daughter-in-laws just like you love your children? Vana venyu ivava vachaendawo kunoroorwa vagonotreatiwawo that same way. Ngatidzidzei. I think problem yatinayo sema-parents is not wanting to let go. Panorora mwana paya mukomana, we don't want to let go. Anoramba achingodzi mwana wangu mukadzi uyu akazoti destroy izvo bodo. Iwewo waitombowa muroora wamakore apfuura. Handiti mumusha umu. Iwewo allow umwe mwanawo kuti ave muroora. Just learn to be a loving mom. Munoziva here kuti vazukuru venyu ava iropa renyu, it's your blood. Vazukuru venyu iblood yenyu, it's a generation to generation to generation. Generation iri kubuda muchiuno chako. Why chigwadzisa mwana wako ropa rako? That's why muri kudzima grandmother. You are a mother. You understand me? Let's remove the part where it says grandmother. Uri mai. You are a mother. You gave birth to the father. The father gives birth to this child also. Dzidzeko wanhu ane rudo. Ndatenda guys. Veduweka like it's just been a long day. Regai timbozora ndada kuti tuve nema episode nyaya dzakati wandei mangwana ndodzoka ndine ma episode plus vana vari kunyangadza pashapa. Muve nezuva rakanaka veduwe.